iye zvino corruption yauri kutaura nezvayo iyi hausi kutaura corruption yakaita dikidikika, uri kutaura nezve corruption yakaita kuti 15 billion iinde. Okay. Ika-acknowledgewa nemutungamiriri wenyika kuti 15 billion yainda. Hamusitomboziva kuti 15 billion dollars yakaenda kuti? Hatina, hapana veteran anoita mupurisa wenyika wakangodero ndosaka wakaona tichibuda mujere kuti sungai vanhu vakaba mari izvozvo zvinokusungisa izvozvo. Saka wakaba muri kuvazi here? According mutemo malikeges iwawo akakonzerwa nei? Vanhu vanoda kuziva. Mutemo unoadministrwa nevanoadminister, ende unoziva kuti mutemo haubvumiri kuti uti pachivanhu toziva kuti kune varoi but havataurwi muZimbabwe, ndo zviri pamutemo. Saka mbavha haisi mbavha kusvika yanzi najaji kana namajistrate imbavha. Saka muZanuPF mune varoi? Ko kana iwe uchiti muchitonga pachishayikwa 15 billion unofunga kuti chi? Uri kufunga kuti vanhu vekuMozambique vakazoba mariyo? Uri kufunga kuti vanhu vekuChina vekupi? Okay, saka muri kuti chi kunyika? Tiri kuti vanhu ngavatsvake, they've got a right, because this 15 billion is not for particular individuals. It is for Zimbabwe. And nyaya inoitika ndeyekuti nyika yedu iri kukokotiwa pasi. Vanhu vachifunga kuti ndezve ZanuPF. As is ZanuPF, this is Zimbabwe. And people should stand up and say, this is enough, enough is enough. Atidi zvuore kuti kurambe uchindira mberi. But kana mukataura muchiti ndezve mawo veterans, ndezve ZanuPF. Vanoita matumbi vanongoramba vachiita matumbi, vanongoramba vachidi vachiba, because you cannot have 15 billion missing and no investigation, no inquiry as acknowledgement. The biggest political party that Zimbabwe can form is not ZanuPF, is not MDC, is not Ndu, is the collective consciousness of goals akatariswa neChimurenga. Chimurenga achisi cheZAPU neZANU. Chimurenga ndeche consciousness dzeZimbabwe. Chinhu chinonzi ZANU neZAPU ndo akangove mavehicles ainda kwakanga kuchiinda vanhu. Pfungwa dzedu dzave boxed in political formations. Weku MDC akaita chinhu chiri right, weku People First akaita chinhu chiri right, veZanuPF vanongoopposa for the sake yekuopposa. At the end of the day, tinoswera tiri paQ tese, tinoswera tese tiri kufa, utarisai kuti vamwe vane mari kubaby clinic vanoenda kunze nendege, vamwe vedu vakakrosa kutoenda kusinga doing bad things. I accept, and this is not what the war was all about. Nyaya yanga iri yekusunungura nekudeliver independence nekushanda nevanhu. Vanhu dei for example vaiziva kuti vacharohwa kuti vazoenda kurally, havaisapota kahondo yacho. But vanhu vakanga vane dzidziso yavakanga vapiwa kuti kana tasununguka tese tichazofamba takadai. Yes, no, there is what I may call stupid allegiance. Yekuti vanhu vanoenda kuparliament kana kuti kunoindwa kwese vachiziva kuti mhosva iyi ina shefu wedu, vopedza zuva rese vanhu vachidebata vachidefenda munhu ari wrong nemhaka yekuti ndi shefu wedu. Saka semenzaniso iwe uri kufunga kuti iye zvino parliament haifanira here kuforsa kuti paitwe investigation ye15 billion? And anenge angoda kusimukanzi mufana uruda kuti udi manje ende zvino hakuchanetsika ukangonzi out of ZanuPF worasiwa constituents, baba wangu ndoko akuri kumunda nekupi. Saka unongonosvika wovhunza nhasi tovhotera zvipi zvinodiwa nevakuru. Kana tikasunga munhu handiti Oscar tichiti munhu ane mhosva, zvinofanira kunopuruviwa kukoti kuti ane mhosva. But ukaona pachita 15-16 cases the same charge dziri kubuda dzisina asi dzingoramba dziperpetuatwa, that means it's harassment, there's no freedom. Uya mukomana aikocha Zimbabwe national team ainzani uyu Pasuwa akadzingwa nenyaya yekuti timu yake yaidyiwa. You don't blame vamwe vanhu, usika blame chief executive officer of the system. Once tada kuallota solution yenyika to an individual, tiri kuperpetuata dictatorship. Vanhu veZimbabwe ngavaise musoro pasi pamwe chete, vasingatarisani kuti uyu ndewa kwakati uyu ndewa kwakati, ende vasingaramwiri makudo munda
kuti munda wazara makudo ngatichiregai zvakadaro. It's not too late. Vanhu ngavabatane vaone the best way to go forward. Ndo zvinoita kuti zvinhu zvigadzirike. Asina sekuru nambuya kumusha kwavo ndiani kuti sekuru kana vangove 8 and above vanokwera vachibigwa dovi nevana. Saka kukura kunei? Kukura? Oscar. Kukura kunazvozve. Kukura is scientific. Handi? Kana uda kuziva kuti wakura Oscar, famba pazvivana zviri kutamba bhora. Ukawazi kuti baba chizo ndo yave age yako, ukanzwa zvawo kuti sekuru ndo pawave, ukawazi zvawo kuti mudhara ndizvozvo watove, iwe zvekuti unoti mudhara wakandingira bhachi reudhara ndezvako izvo bati vakuudza. Wakura ko zvebasa re wakura.